simbi yachimombe ndikaubohera kubva kwandakaberekwa ndekwaChimombe asi kwandakaroorwa ndekwaMutepfe zvakazvawanda. Ndaiti ndakazvitakura dumbu rangu rainge rakaoma kuti ibvini pandakanonyoresa nesi vakanditaura kuti mwedzi yautaura nedumbu rako harisi kuenderana, hautoziva mwedzi yepamuviri pako. Saka munhu angatonesese kuti saka kuti pangu kumashungu ndakanga ndichifungidzira kuti kugeza zvipangu ndanga nepamwiri. Dumbu ranga rakakura ranga rakaoma kuti raine tsinga zvakati tande. Saka nekuramba ndichingonge ndichitariswa kuti dumbu rakaoma tisi kunzwa mwana dumbu rakaoma. Takazopuwawo mari namai kuti ndaenda kusikana. Ndakasikana 13 mwedzi uno. Ndaenda kusikana kubva vakundisikana madhokota vati zvandiri kuona ndizvo. Ndikati chii zvikandikuona musoro 4 musoro 4 ndobva saka ndainge ndasinga pandanga tasandenga masaidhi angu ese airwadza ndarara ndakagara kuti kurara nesaidhi kuzopinduka ndatoti yowe zvairwadza kupinduka. Saka ndobva nditimuka ndobva ndamuka. Saka akazondisikana ndakazvibatira ndakati zvikudai so ndopakabva patanga kubuda musoro 3 4 yemusoro yange isingachabudi. Ndobva yati pamwe ndinenge isizobudisa zvakanaka pakubuda musoro 3 but aitonga kuti mumwe wacho ari kuserwa chi4 awanda. Saka pandombonyora hangu chi3 ndovandakunyora. Saka tumakumbo ndakatotiona tumisoro zvina ndikatotiona kuti makanzwa sei vamakatanga kuzvinzwa? Ndakarohwa ndakati inonyepa sikani kati zvokusikani ndakatonobvunza namwe wakamboenda vasikani kati nai ndari chokwadi ere sikani iyoyi kuti makumbo angu aizvimba kudarika zvaakatiite baba pakudaiso aizvimba kutoti ndaitosha kuti ibhipiya but handichanogonyera kufunga inini but makumbo anga anozvimba ndichitadza kufamba but handichanogonyera kufunga serei kana kuti ndichi ndine stress kuti ndingatoti yamo ndine stress kufungisa serei panguva chero kana handisina but makumbo anga aingodini aingozvimba. Saka vakatonudza kuzvipisa makumbo ako ainde vana vari mumaoko wakawandisa ndozvaakanditaurira zvekutotunaii. Saka ndakatofonera baba ndikati zvataurwa kuno wakati apitseke unopenga wakazviona kupi zvakadaro. Saka ndazoti ndipapona ndiri kuchechi ndoenda kwamugodhi ndokwandinoenda ndiri kuchechi ndichitoti sezvo mwedzi yangu ichiri kumberi kwaunotenda hangu kuchechi. Ndakatogara nababa takatogara hedu pamuvhu ndatoti ndemusunga vana vamwe kuchita tonosunga ngoro kati ava mbuya madhegu vanoda kutoiswa mungoro ndemusunga ngoro tivaise mungoro tiende nawo kumba. Saka takatomirira ngoro ndopandakatoti ndimbosunga ndidini ndimbomira kugara kwakundirwadza ndopandakanotisva mvura yakungobuda yakawanda kurasa mvura yakwandiri kuita kudii toti ande pachibhorani chiripo pamutosinasta aende pachibhorani svika pachibhorani paya vada kudira mvura haizi kupera. Ndopandakatoti ndikendi ndoti pachipatara patonobvirize padhuze svika pachipatara paya kura mubhedha ndichitarisa vanombononokawo vakabva tofasta vachingonditarisa labor pain yakanga yakuda kutobva kutorwadziwa kuda kutobuda kuti kumwana pakabva kuti iwe watanga kurwadziwa nguva ino pasi pana ndagara panzapo handara kuna kuti munhu kurwadza kuti ndanzwa kurwadza ndangoti kudzika kwandaita motikari ndabva ndatongopinda muchipatara patogara vanakaita panzwa kutomira ngotoende kupi kumba. Vakati mwana ake wakadzika tifonera ambulensi ende sikani yekuti wati mune matriplets. Saka zvinhu zvakachitondinetsa kuti saka kuti posi pandakaurasa mvura iyoyo dumbu rakabva ratanga kudini kudzoka. Ndaingarisa dumbu rati ndo munonzi nuka akupenya kaka akachitika kaka akachatodini achatoitikeba zvaakutakamuka kudzoka raita kunyatsotonzika kutoita mahambe kutoti ndaiti ndikabata ndega painorwadza paipai ndikabata tozoti sho mwana mwana
ndibata ndege bhozi yaitikati rume itombodini imbonyarara rume imbonyarara wacho nditi dai anga yakasira waitenda kubhechina fwadi watopona bhozi mwana wako atova padhuze sani asina shuwa nazvo kuti utotevesa shuwa ndiitira zvavanasvikirira saka vangotiwe kuti tanga achibuda wachisa padhumbu achitumwa achitotira umwe achitira zvakanditiratsiri ndakafara but ndakashaya kuti asi netipana mwari soka zvakaoma ndokubva saka 1 month anga ari bridge akazopedzisira kubuda saka reva kuru yanobuda nofanira kupedzisa kubuda rei rakanga ratobuda uya ribridge esidadi saka ndakazonyera kuita zvekutofosa kuti abuda silver pen asanga chainzi ndakaita zvekufoserekiwa totigomera push but ndanda kungopusha hangu but hapana pana ndichanzwa kuti zvinenga kurwadza zvazvazvo kutoshingiri ndopakazobuda saka iye manje ndanyanya kutambudzika siri pakufema asi izvo zvisiyo zvemavantu vakanaka zvine kachenjiwo kachenjifamazoti kanogona kungepo ameno ngozvisana namwari dai wapindira ipapo ko kuvayamwisa muri kuzvimanija sei vana 4 ndikuita zvekutosvina ipapapo vaitonzi vatenge kapu ndasvine mukaka toita zvetsvina zvinofidwa nenyingirikeniso kuti vachitora vayadiki varikutoita zvekufidwa nekapu asi vari kupana here mukaka kana kuti muri kutoda rubatsiro rweananani rubatsiro ndotorwuda nokuti hausi utombokwana ipapapa ndasopinda kudhara magurupu nemagurupu apinda chitongosiya ndiri muto zvekuti izvozvizvi mazamu achakuta kutopisa nekusvina ko vamwe vana vazvitambira sei mati mavaudzere kumba kuti mamwe vane vana 4 mbuya vacho ndo vatakaudza baba varipo kumba vakazvitambira sei vakatoshamisika zvekuti igumo reiro rekuti ukati vana 4 zvakapoitike kupi kati ndakambokunyemera here kubva ndakatamba nemi ndichikuudzai kuti munozviti munoona nyakasvakura nditokuudzai kuti atinongora vana 4 izvozvi ndo zvatoitika izvozvi ativo vakatongoti kuna zvakadaro saka ndakaona kuti vabhilivhe ndakabva ndafonere mumwe wandakafonera mufana wangu wandakafonera iye chibva azvowafonera futi zvichibudisa sestatement yekuti kune vana vasinonga vana 4 ndobva wakatanga kuzotobhilivhwa kuti shuwa ameno pavari izvozvizvika nonga havazi kugona saka mama rubatsiro rwaungada nderwei kuti zvinjiriri Zimbabwe ndada kubatsirwa kuti papa preparation yandakatenga ndiye mwana wani mapamba mukaka zvakazonyanya kuchema hembe dzawo preparation handisana kutombotenga yandakatenga ndiye mwana wani kwakuzoenda kusikani ndomai manje apa hapana chandaitombonya nyangwe ndaiziva hapana ndaikwanisa kuita bhosi nahandichitoreni asi muri kunzwa kufara sei ndinofara ko baba zvavaita zvamane vasikana 5 ndanzwa muchimboti mama akatarisira mukomana 1 saka uya toita ega kahanzvadzi yevasikana kana kuti muchoda vamwezve apa ndakutya apa nokuti hauzivi kuti nogona kuti 54 kuti 5 saka unotonototi ndototi pana ava basa ravakatobata ihono ameno pamwe nekufamba kwenguva aiwa chimbovatendai mama chimbotavai mashoko ekutenda mama mashoko andinawo ekutenda mama kandii kuti even kana palist yandakapuhwa yekuroora ndinofanira kuti ndaipedza ndichade kichekangu kalist kuti avayandiona kuti hazvishuwa ndikufara apa ndikaomera nei apa chandikaomera aiwa hapana pfungwa dzangu dzakuti mhuri yangu kana even kuti ndingati pane musikanzwa imwe ngachaiitwa kana kudii ndakumupe respect yake akupe respect yake samai vevana chaivo chaivo muti mai 4 akawanda
aiwa mama hanzi toda unowedzere miroro handina hangu period yandingafa but ndo zvinopfungwa mangu handina hangu period ndingati gore rakati but panongopedza yakandipa iyoyo list iyoyo ndobva ndachiti ndikangoka list kandangoti ningoti of tea but kakanangana nekutenda hangu basa rakabatwa nemwana mama hanzi toda unowedzera tapedza aiwa vanenge vafunda Sindretwa Sister Maswera, acting sister in charge muspecial care baby units. Taitawo chishamiso chekuti tareceiva vana 4 kushanda kwese kwandaita almost 5 years. The maximum yatinoreceiva 3 vana matriplets, but izvezvi tareceiva 4. Tine mufaro wakanyanyisa chaizvo. Ndokubira basi vanhu vamwe atasainguva ita kuenda kunotonhora vana havana chokupfeka nechikafu izvizvi ndotobva kunosvinanga kwacho hausi kubuda chikafu hapana saka ndotochemawo chikafu chokuti mukaka iwana uti ubude saka nemapamba vana mapamba vanodanga vachipfeka mapamba ndokubira rubatsiro vanhu vamwari zvinodziya even sezvo mane zvimaflisi havatori nanda zvizvokuva chizoputirwa kuti vange vachidzirwa kutokumbira rubatsiro ipapo mukaka kuti wawedzerwe mukaka kuti wangu wacho hapana hausi wekubuda zvakanaka baba havatoshandi wariwo pamba tese hapana anobata kana chaanoita hapana takangogara asi hamusi kunge umundu here kuti manga mune vana 2 ma26 unotovhunduka ndanhasi papa pachona ndichienda ndichinotoona ndonita semwari ndingoti mwari andazvishamisa asikana chokwadi ipapa patakaita wekutanga wechi2 wechi3 zvakanga zvakuda kuti kakuti netseiwo bhichana kuite stay because ndakanga ndatova negore ndatosiya mapirizi dzisingachamwe payakazongobatira kwakutona kunopona kwakubva ndapiwa wana 4 baba vane mishonga yechibhoyi yavanombotsengerera here tinotoenda kuchechi havantodyi mishonga kana kudi hapana nevindori chara vamwe asi kwenyungu musha kwenyu kune multiples here matriplets matwins matwins ariko because mwana waba mumini wangu akaita matwins dhidhi wangu inini wakaitawo matwins but kwesina mama wangu nomumwe mudzimai wakaita matwins imo musha umawe munini wababa wakaitawo kuti matwins but hapana akamboita matriplets matone mazita here ndikutokofunga zvitondesa kuti because zvikara ndantori naro ndantoresta nogare kwana 1 but ndatoribvisa because ndoda kutsvage zvinhu zvinonga zvinomecha vaida kumutari handichatoritauriwa nekuti bura zvatorore mukomana fundapurika kubeka muchinda ini ndireitwa Godwell munhu mwaramba Matsakaneni. I also come from Boera. Ndinobva muzukuru wangu murume wakaroore muzukuru wangu vatete vangu vakaroorwa pachimondo kuchibva vazvare mwana wavo akazozvare mwana wavo abereke vana 4 chiitiko ichirundifadza ndakatofonerwa manheru namai vacho vari kuharare ndikafara chaizvo fara saka makuseni panozvika ndasvika ndichitotsvaka kusvika ndazoonana nemuzukuru zvandifadza chiitiko chisati chamboitika ndisati ndambowitnessa like this.